Honda Deudi, the other one, I remember I don't know what she just has. But to get out now, but president somebody would take Kuda without double. Now that's what I would double. Don't know what to be a memory. London, but I'm sure what is Hemry, Kuruan, Enginamura, Mishawash, Gagam, over the Pinta Masoto, or Sangapore, Bangari, got to put them fishing up. But the fish are trying to take us to wash it. When you wash it, about a Roman just to talk about I want to Babata for sure. It is very as the for sure. This clip icha shanda ndakuzidefenda pa clip iyoyo usazodzi clip iyoyo ndauraiwa ndapondwa ndavhiringidzwa trete video yega ngezeshaya Clinton Madonna ndapi nini handidye mari ino ana mari endo donetirwa nevanhu saka handina mari thanksmisana matapedzi andiwatakadya mari andiwataura wakatoona tiriji handizezurikuziya kwatiriji andindotaura apa ndinota handizezvemadhori kutaura andindotaura ndosandaita kutemba andiwataura takazvinaakandoona
andimbofa ndakada kukuona kana unimhorisana pampango samakasika kwakwa ndiona ndiani Kule tina vari apa ndiona ndiani zvautaura Kule ndo akatumirwa mari ndomuridzi wemari akatumirwa mari saka kana wakutaura zvakutaura ndiona ndiani haisi nyaya threat haisi nyaya threat kada tingomhoresana haisi threat iyo zvauri kutaura chii wathreat ovhura nguva yekuselekta uri threatela kuti nindazoutinesa andinambodyana ngati mari ari kutaura ngeipo wangazi utengerwe koti wangazi utengerwe koti nani saka uri kutaura mari ipi uri kutaura ngei ndopa tikukubvunza Kule avari vanhu vakatumirwa mari handizive saka uchakopinda pavhidhio saka yose ndisetreni mariro handizezvemari chibvango zvapera awirirana Kule tiwirirana zvakadai Kule ndemuridzi wemari Kule tine chatakashotesa here pane zvataurwa ndanzi Nduna ndizvo Nduna Mado ndizvo zvebhoro Kuda maru. Ngavamwe mvura padenga apa zvivha.